What's up guys? Muri say good morning. Masera say kuri say pamuri. Guys, tibatsiri ukutsvaga moms ava vari pascreen. Moms vari pascreen ava. Vakatibatsira chose. You know, song yedu yakabuda nezuro iyi. Musi wataishuta music video. Mama vaitopfuura, I think vaitobva kubasa. Ndobvongotiona tukazi taitina keke tichitobvofara paya tinotode mapictures nemi. Takabva tatovahijeka paya havana kuzoita zvemapictures. Takabva tatovapinza music video muri kuona. Vatorimo music video vakatoparticipata, tanga tisina kana munhu wekuedhera patati pamaketi tichitengesa. Ndo vakabva vaita customer, tivachiacta as a customer. Mama vaifara, havana kana kucomplaina time yavo. Ende futi tapedza kudaro takatora mapictures nefoni yedu. Ivo vakatoenda vasina kana one picture. Saka hatisi kuziva hatinokwanisa kubatana navo because tava busy. Tangoti tingopedza kuchita clip iroro ndobva vatova pasi. So please guys, tibatsire kutsvaga moms kana moms muri kuona, please tibate panhamba dziri pascreen. Tine something for you zvamakatiitira zvikuru, tinotenda chose. Now song iri kufamba yakutoenda ku 100,000 views, 100,000 views in one day. Zvinova zvinhu zvinofadza guys. Nemiwo maviewers, thank you so much nelove nesupport yenyu. Zvinonakidza, zvinofadza. Haisi nyore ungosangana nemunhu mama vachikuru vanotori nemhuri yavo kumba kwavo, vomira votopinda music video zvavanga vasina kuplana, votoita zvine musoro, mapictures avanga vachitoda nesu havana kutoenda nawo. Saka mama, please tibate panhamba dziri pascreen, ende toda kumeka sure patodzoka kuCape Town tisangane futi nemi. But for now tichiri kuno, tibate panhamba dziri pascreen. I've got something for you. Thank you guys. Let's keep on streaming rudo rwako kuYouTube, everywhere. Yavako song, TikTok, kwese. Not chibe pia ndatotaurisa kumambotaura haibo. Ini ndokenje yakafika kawedha.